shamanga mishingwe itai shamanga mishingwe umasimba seipa nechakanaka chese tichida kungotekezerana pasi umunozve ziva kuti mutama wadiwe napo zvinhu zvakanga zviri pasi ubvunza mukoma pasuwa mawarriors ngaigara akasuwa. Pane vashoma vasikuda kuona seweekend vachibatsira chikwata chedu chemawarriors. Kuna ivavo ndo vandiri kutumirawo message ine yekuti imi muri kuti haangaipe mawarriors mari nepamusaka pekuti haana makambani anozikanwa. Saka chikumbiro chandani nacho ndichongoti chingochinja terminology toti isusu pana kuti social corporate responsibility yekupa mawarriors mari ngatingoti isusu isole trader anobvumirwa futi kuti ape vanhu mari. Kana maona terminology futi yekuti sole trader haiite ngatingomuti ndi breadwinner ndibaba vemawarriors andari kutenga mafoni achitengera vanhu motikari achitengerawo company wife motikari zvese izvi zvezvo zvinoratidza kuti munhu ibreadwinner anenge achingobatsirawo vana vekumba kwakewo neextended family achivapawo mari nezvimwe zvavanenge vachishaya kana hembe kana ibhutsu kana matomi kana chii zvakangodaro. Saka apa patitinetsa nenyaya yeterminology let's not be too technical about nyaya yekupa yegiving ngatingoti ichi ndi breadwinner ndo zvandinofunga. Minoti imi munofungawo kuti wokudi pano kuti tiregere kuti seweekend varamwe nenyaya yekuti isusu tiri kushandisa terminology yekungoti havangakwanisa kunge vachizviita nekuda kwekuti hazvina basa izvozvo. Ini naseweekend takawana tender yekuti supply zuva kuno kuUK. Saka tine mufaro mukuru chaizvo ndonyaya ari kufambira kuya kuno kuUK. Saka vane zenge vachirida vane vachidawo rakawanda munouya nemigomo vane vachidawo rakati zvinoenderana nemari yavo shomawo munouyawo nemakapu tochiita kana kuti £5 per cup. Vane vachida kusupply zuva kuma areas avari kuManchester, Scotland kana kuti muLondon, kuLeicester, muLuton munogona kungondi-emaila tokusubcontracta mupota musupply kuvanhu vari kudhuze nemikoko. Asi tiri kuona kuti zvinenge zvinoita nokuti nhasi tiri kutesta riri kunaka tiri kuratidza kuti rine kauzimbabwean mukati. Saka tiri kufara zvikuru zvokuti manje sotoita kufamba nekabudura. Saka breadwinner tender nemuzuva zvese zviri kuita hapana chekumirira chinongodiwa kuita mari chete ndonyaya ingori papa. Ini naseweekend tapinda Mari vakatipa wedu mutuma chifayo varetseve pfuma asi ngatibatsira kudaro unogona vanhu vachimukandira matombo umakuka kana kukosha kwechikoropo vamwe vanhu munowanza udufu vanhu vavasiyana navo havana mari dzingori naro ikayo unodanira kukauro chifayo siyana navo havana mari dzingori naro ikayo unodanira kukauro wakuda kutsvaga kuti mari yake yakaiwana seiko iwe une umakuda kutipisa kuti akamboenda kujeri zvine basa rei hanzi uyo ndewe frauti kondiyaninga dzina chipande pataundi chifanyika nemamiliyoni paundi vakurwadziwa batanai mukanderaundi bvudza kana baba Tencent upano kuudza wikineu iJackson hapana zvamungamoita itai zvamanga muchingoita siyana navo havana mari dzingori naro itayo